TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kana machinge manga makateerera news idzi kubva kudhara. Ndini the Nyaya Tizhen, inini ndinoweka nyaya kunge metsi. Kana uchinge watosvika panapa iwewe uchiziva kuti first time yako zvakakosha kugara wasubscribe utondifollowa because mazuva ano handisi kuita zvekutamba, ndiri kungobudisa latest. Saka panapa ndoda kungobvondora nyaya 1 iri kunetsa yekuti zvoni imimi kana mukazoona mangwana zvazoipa zvazodidi muziva kuti zvakaitwa nani ende zvakatangwa sei. So panapa tiri kungoti Tagwirei netimu rake ndo vachazokosta vanhu. The way yavachakosta vanhu vada kukosta vanhu through provincial chairpersons vaya vekupiwa mota nema100,000 pazuva riya vachinzi sabva nekuna chivhayo dzazopanani kuna chakati George Aramba kati no zvanga zviri zvagara zviri zvegovernment and the people were confused kuti zvakafamba sei. But ndopamwe paunozonzwa kuti iwe zvinhu zvikunzi zvatengwa na weekneu zvonzi zvatengwa na ningi imi tinenge taakuvhiringika dzimwe nguva todzoka toita sei todzoka totya. So panapa ndine update rezvinhu zvakaitika ndandakanyarara mupesaba ndizvo asi ndingoziva kuti anytime ndagara ndichazoita sei ndichangokupai report ndanga ndisina kukukanganwa yemhuri yeZimbabwe. So nyaya iri panapa yakamira kadai so ZANU-PF chairpersons each of whom was gifted 100,000 and land cruisers by Kuda Kwashe on a later date attended a meeting that included him. During this meeting, they discussed strategies to outmaneuver General and remove him from ZANU-PF and the government. They agreed to pass a vote of no confidence against General at the upcoming ZANU-PF conference, sitting concerns over the deadline of relations between the two men and accused General of betrayal. As they deliberated, they faced the question of who would formally propose the motion. Tawanda Mukodza of Manicaland, only youth chairperson present and participated in the failed coup attempt against RGM known as the Cholocho Declaration, was perceived to be loyal to ED. Consequently, he was chosen as the sacrificial lamb to move the motion for General's dismissal, with a second from Jabulani Sibanda, who saw himself as a powerful tool to represent the Matabeleland voice and the war veterans. Tawanda expressed concern for his safety, to which they resumed him that after moving the motion, he should simply disappear. It seemed that the older chairpersons were hiding behind the youngest member in this their group, raising the question, why should the young bear the burden for the older generation? Anamasirembwa, why hide behind Tawanda Mukodza? If you claim General is nothing, then what are you afraid of? Muri kuchikei vadatambisa uyu mufana anonzi Mukodza Tawanda ndiye adatambiswa front yekuti aende kunomove the motion, ndiye ari kunzi enda unobata bomba, touch the bomb. Vakuru vavo vari kutya, vari kupa mhanya panotyisa ka, you know, it's not like zvinhu zviri easy. Vanenge vachitopa vhunduka, vanoziva kuti munhu uyu kuda kumutanga. Even ngatimbotarise pane imwe ruma yakambotenderera so pachinzi ada kutopuwa tsamba yekunzi you are now fired. Okay, mune makamira pai because chinhu chinoita kuti munge muchinzi munhu ari kunzi akuzodzingwa mupati akuzodai so panenge pane reason nemusoro. Nhasi ndo pavauda kushinga munhu, vakatadza kushinga Mugabe chigore riye. Indi nyaya itoramba tichiidzosa. Vanhu vakatiza ana Mugabe but vakazosevwa that munhu vari kufungwa. Saka what makes them think kuti iye is a weaker man akakwanisa kubata bomba riye rainzi Mudhara RG? What's your take on that? Imi munofungidzira kuti apa ndo pazonya ndo zvavazonyanya kudii zvokuti vanongosvika vachingonomubuda give? Munofunga kuti iwo kuova here makamutarisa mufesi uye? Ndoziva hangu zvikuitika, that's why vari kushandisa mufana wechidiki because anenge achine nzara asi kuziva zvakawanda. Iye ari kuda kutumwa kunoriska life yake nemadhara ekare vachinzvenga. Kana vakapenga vari kunzi ngavanange ngavabude pachena. But let's watch the space because ndoziva kuti pane zvinhu zvichaitika. Ende pane imwe nyaya yana Energy Mutodi yaya yekuti Energy Mutodi ari kubuda achizonodzvanywa achiswa pakona zvese zvigananda. We know that. Kana iri nyaya yana Energy Mutodi ndaona vanhu vari kundibvunza kuti zvazodii. Energy Mutodi hanzi azokumbira regerero that vachingodi ndiye kachairman weparliamentary what committee yaya. Saka ane nigirikine kuita zvese ndipo something shamari anenge achinoidhimanda akaona guwa matanga ichabuda unzi ayewa kayewa uye uchindiudzira zvekuita nekuti mari ine mabudisirwo inoitwa idhirire munhu anyimwawo mbijana anyimwawo kati yekuti akwanise kuzodyawo ndochete but ngori nenyaya pepe. But nhasi handinoda kunyautaura zvinhu zvakawandisa because I have a lot
to do ndine dzakawanda dzandichakupai but without wasting much of your time muri yezimbabwe ndisati ndakusiyira makateerera something ndoda kuzivisa vanhu vari musouth africa vanoda kuregistrwa makambani nekuvhurwa mafnb business account vasina mawork permit kana mastart permit. Ndava nekambani inonzi education research ndiyo inokuitirai zvinhu izvozvo. Nhamba dzayo idzo ndaisa, garai mavabata mutaure navo ipapa. Hama dzinodiwa maZimbabwe nosematima nenyika muri sinde kubaziya nemufaro makadi Comrade Mungu wadzoka. Ini ndinonakirwa nevanhu vakaita sana Christopher Mutsvangwa vaya nana wokuchena ndebvu iri pwero Temba Muliswa wakangofanana nedemwe. Unoziva demwe Temba Muliswa rinongounganidza ndove rofamba nenhendesure risingatariri kwarinoinda kuti ndakutondowira mudhamu. Temba Muliswa de wakanga uri mumwe munhu zvawakadyiwa paya nemwana wavatsvangirai, ungade wakasimuka wakasiyana nazvo, wakazvigarira kusabhuku bwawakapuwa uku, ende wedu wakanga uri munhu anofunga haazati waibvuma kundoitwa sabhuku kubva paMP. Chimbotarira kwanga uri Temba Muliswa, kubva kumusoro kuMP uku wondopuwa kusabhuku. Chero newe Temba Muliswa zvimwe zvinhu waifanira kufunga mani kuti shwanda ndiri MP ndonzibwa kuti MP ndo vava sabhuku vamirira kuti munhu akauya ndoda chimunda onzi ndoda makweme, mbudzi nedoro nehuku mbiri. Zvimwe zvinhu zvaunoita Temba Muliswa zvinosvodesa wazviwa, haufungi. Iye zvinowataka Vachiwenga ndo vakaita kuti Mnangagwa agare paarapo. Wakabuda Mnangagwa munyika akapfeka dhirezi akakrosa kuenda kuMozambique akagara pamudhudhudhu akasunga dhuku nedhirezi achitiza vaMugabe. Zvaunoziva iwe, akapotera akanokwira ndege kubva kuMozambique akuya kuno kuSouth Africa kunoku akurura dhirezi manje akuenda kuairport aziva kuti ndabva uku. Saka iwewo Temba Muliswa izvezvi dewanga uchiwawata uri kuZimbabwe usiri kuDurban tainzwa. Ezvinovatiza uri kudya mari yacho yawakapuwa $500,000 zvipatara zvina mushonga, vana vechikoro vanotambura mabhuku, kune varombo mapofu. But unonyatsoona kuti Temba Muliswa wakaora brain dzako handisi kuti ndingakuisa papi. Demwe riri nani. Iwe Temba Muliswa wakangofanana nezundu. Zundu rikangogara mundove kudai rikatanga kutokura ririmo mupfudzi usati wacherwa rototi ndatowamba mangu, musi unongochekwa mupfudzi rotobva. Temba Muliswa dewanga uri munhu waizvibvunza kuti vana chihuri varipi. Vamwe vanhu vose vakasungwa vakatiza muZimbabwe vari kupi. Shamwari zvinomuka zvakachinja. Upenyu hwemuZimbabwe mazuva ano hwangofanana nehwedha, unongomuka wakachinja seri neseri. Siyana navachiwenga. Inini handisapoti ZANU-PF, ndiri munhu wavachamisa, but ndinotokutaurira chokwadi. Iwe Temba Muliswa ndimi vanhu makaita kuti vana vatambure imimi kuZimbabwe. Iye zvinezvi maZimbabweni ari kufirwa nevana. Mwoyo wako haurwadzi here munhu mwana akafa ne1 year kuJoburg achirambidzwa kupinda muchipatara kurapwa, but mwe muchiti kwai tapuwa mari zvipatara zvisina kana medical yekuti vanhu varapwe. Iye zvinezvi zvautotyisa kuti mukadzi akaita nhumbu muno muSouth Africa aende kuchipatara because hauzivi zvaanondosangana nazvo ende havana care nazvo. But ndopaunonzwa munhu achitaura kuti pamberi neZANU-PF munhu akakwana chacho. Hakuna munhu akakwana anosapota ZANU-PF. Ndoda kukudza vanhu vasara kuZANU-PF. Iwe Temba Muliswa ndiwo munhu wandanyanya kuvinga nhasi. Vanhu vasara kuZANU-PF mahure, mbavha, varoyi ndo vanhu vasara kuZANU-PF. Ndo vanhu vasara kuZANU-PF. Mwoyo wenyu ngaurwadze mabira munoita kuvana veZimbabwe vachitambura. Vachiwenga takambotaura kuti Vachiwenga munhu wamaisauyu muchatambura naye. Kana mairangarira mashoko amakambonzwa pane rimwe gurupu zvikanzi uyu munhu washata. Ini ndakazvitaura ndikati Vachiwenga munhu wamaisauyu kwao ibere. Bere rinogona kuuraya mbudzi 10 richingotora zviropa richida kudya zvakangonyorovera richisiya. Saka vaMnangagwa danga ari mumwe munhu achifunga kuti akaiswa nani paari ende munhu akamubatsira kuti adzoke muZimbabwe ndiani.
ndosake zvinzi mboko chena inoparira pavete nhema. Tsitsi dzenyu dzamakaita vachiwenga nhasi dzokupuraisai. Isu ndozviziva isu. Parents shiri akafurwa pamazuva apa, haana kufa neCovid. Musanyeperwa. Takanga tiri mumotikari yakanga iri kumashure memota yaparents shiri. Zvandinoziva ini pano, pamberi pedu pakanga pane chiwishi chakanga chiripo. Chikada kumira pakarohwa mota iyoyo ichipinda mumunda, zvikanzi mamirire chii? Vanhu vese vakapandaka, tikakona tichida kwataiita. Motikari yakatarisa kubhindura, yakarohwa ikapinda mumunda wokuraiti, yakatarisa kubhindura uko. Pakaurayirwa parents shiri. Haana kufa neCovid uya. Ini pano ndotaura zvandakaona, bhozi ndaitobva kuno usikuwo ndakaiona ichifurwa mota iyoyo netwin cab yewhite yakanga isina manumber plates. Iwe Temba Muliswa ndozvaunoda kuitwa nhasi, uchaurawa sehuku iwe Temba Muliswa iwe. Iye watiza kumba vana vasara kumba uku, iwe watiza uri kuno uri kuDurban. Ko unodii kuataka vachiwenga uri kuZimbabwe? Usaataka vachiwenga uri kune imwe nyika. Dzokera uko kwawakatiza semunhu ari kutizira uko, unobuda chiverevere sei? Dzokera kuZimbabwe Temba Muliswa undopedza nyaya dzako uriko ikokoko, then totangira ipapo toziva kuti ano vaTemba Muliswa mukono, kwete kuzvita mukono yesamba rafutai. Ndai kuZimbabwe ikoko vaTemba Muliswa makadyiwa. Deo rumwe munhu watodzika mabhozi wakadyiwa paUMP zvikapera. Ungono kufunga kwako undotorera madhara usabhuku. Iko kuda kudya kwako ndebvu chena chena idzi dzedzi.